Hallelujah. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy YePamhepo yatinoita muChishona. Hallelujah. Tinoda kutenda Mwari nenguva yawatipa mukana wawatipa yokuti tisangane pamwe chete tichinzwa shoko raMwari. Ngatinamatei. Tiba shontari moko sotori baka santari boko sita ribonori akashakari moko sotori baka santara boko sika shamari moko sotori maka santari boko sotori akashaka rimatori amaka santara boko sotori maka shakari boko sotori araba rimatori akasantari boko sotori maka santara boko shikari moko soto rika santara boko sotori amaka santara bo mashikari moko sotori maka santara moko zoto tigra moko zoto rimaka shakari moko zoto rimaka shaka rakasiteria boko zoto rimaka santa tikaria moko zoto ribaka shikari moko zoto ribotoria maka santara boko sikaria moko zoto ribaka shika ramo zoto rimaka santa riboko zoto riaka shakari moko zoto rimaka santa rimo zoto riara moko zoto. Hallelujah. Tinoda kutenda Mwari uye tinoda kutinamate kuti moyo yedu igamuchire shoko patichapiwa shoko nemufundisi moyo yedu igone kugamuchira shoko iri. Hallelujah. Ngatinamatei. Rama siteri moko sotori baka santa rabo mashikari moko sotori baka sikeri boko shika rimotori amaka santa rabo rika sotori baka sinteri boko sotori maka santa rabo siteri moko sotori maka shikari eko soto rimotori amaka santa rabo ko siteri moko sotori maka santa rako sotori maka santa rimoko shikari bo pasiteri moko sotori maka santa rabo ko soto rimotori amaka santa raboko shikatori makasanta rabotori makasanta riboko sotori makashikari omoko sotori makasanta rabozotori amaka santa raboko sotori kasanta rabo masiteri yako shikari amoko sotori makasanta rabo masiri aboko sotori akasanta raboko shikari moko soto. Hallelujah. Toda kutenda Mwari pamusoro pemuprofita wedu mufudzi Chris Oya Kilome. Toda kutenda nokuti ndiwo wanotifudza nguva dzese. Hallelujah. Ngatinamatei. Ribo soto riba tikari yaboko soto riba kashika ramo soto rimaka santa ramoko soto riba kasanta ramo kotori amaka santa raboko soto rimaka santa raboko shika ribo tori amaka santa ramoko soto rimotori akasanta ramoko soto riba kashika riboko soto parimo soto rimaka santa raboko soto rikasanta raka santa rimoko soto rimaka shika rimo soto rikaramoko riabasite moko sotori bakasanta ramoko toria makasanta raboko sotori makasanta parimotoria makasanta ramoko sotori makasanta ribosotori makasanta raboko shikari moko sotori makarabo siteri moko sotori makasanta raboko sotori kashanta. Hallelujah. Tinotenda zvaitwa Mwari watinzwa. Makana
Ndinokuungamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy YePamhepo yatinoita muchishona. Ndinofara kuti tinopa zvikuru kunzwa shoko raMwari nokudzidza shoko raMwari chinhu chakakosha, chinhu chatinofanira kukoshesa mukati muupenyu hwedu. Uye zvakanyanya kunaka sei kana tichigona kunzwa shoko iri nokudzidza shoko iri nokupinda chechi tiri kwatiri ikoko. Ndoziva vamwe venyu muri musi muZimbabwe, muri kune dzimwe nyika, munoshuvawo kuti deno ndambopinda chechi ndamboparidzirwa nokudzidziswa shoko raMwari nerurimi rwandakakura ndichitaura. Nhasi zvava pano toda kutenda mufudzi Chris Oyakilome vanotipa mukana iwoyo, vanova muvambi nomutungamiriri wemakereke eChrist Embassy. Tinofara zvikuru nokuda kuti tendera nokupa mukana wokuti tigone kusangana sezvizvi. Ndoda kuti tibve tatanga neruponeso. Toda kuona kuti ruponeso, chinonzi ruponeso chii? Chinonzi ruponeso chii? Kana chiti munhu anofanira kuponeswa, munhu akaponeswa, tinenge tichireva chii? Uye nemhakei zvakakosha kuti munhu aponeswe kana kuti azvarwe patsva. Regai ndiverenge muna Jobho 14 ndima 1. Jobho 14 ndima 1 indima inofarirwa navanhu vakawanda, asi vazhinji vanoifarira vanenge vasinganyatsiziva zvavo kuti yakanangei. Inoti munhu akazvarwa nomukadzi ana mazuva mashoma azere nokutambudzika. Munhu akazvarwa nomukadzi ane mazuva mashoma azere nokutambudzika. Vakawanda vanoverenga ndima iyi vobva vafunga kuti munhu wakagadzirirwa matambudziko, saka vanobva vatora sekuti ndo chikonzero vanhu vachifanira kutambura. Saka unoona munhu achitambura mukati muupenyu hwake, ukamuudza nebakei uchitambura, anokuudza kuti aiwa, hauzvizivi here kuti munhu wakaberekwa nomukadzi ana mazuva mashoma azere nokutambudzika. Saka vanenge vachichemana saizvozvo. Asi ndima iyi iri mushoko raMwari, taiverenga muBhaibheri, inoreva chokwadi, asi inotsanangura munhu anenge asati azvarwa patsva. Ndo munhu ari kutsanangurwa apa. Inoti munhu akazvarwa nomukadzi. Kudarika ndikasire ndaenda kuna Johani 1 ndikutaridzei kuti musiyano wevanhu vaviri ava ndiri kutaura ndoupi. Johani 1, bhuku raJohani 1 ndima, ndotanga zvangu pandima 11. Kwanzi Jesu wakauya kune vake, asi vanhu vake havana kumugamuchira. Ndima 12 yoti kwanzi, asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivo vanotenda kuzita rake. Saka munoona akutotaura kuti kune vamwe vanhu vanonzi vana vaMwari. Vanhu vanonzi vana vaMwari ava vanhu vaya vakagamuchira Jesu Kristu. Otsanangura kuti vanhu ava vakazonzi vana vaMwari zvaita sei. Ndima 13 ndo yakutsanangura izvozvo. Inoti avo vasina kuberekwa neropa kana nekuda kwenyama kana nokuda kwomurume, asi naMwari. Kureva kuti kune vamwe vanhu vakaberekwa nenyama, vakaberekwa nokuda kwomurume, vakaberekwa neropa. Kozouya vamwe vanhu vanonzi neBhaibheri, vanonzi naJohani, vakaberekwa naMwari. Zvino Jobho ari kutaura pamusoro pavanhu vakaberekwa nomudzimai, vakaberekwa neropa, vakaberekwa nokuda kwomurume, vakaberekwa nenyama. Vanhu ivavo ndo vanoti ivavo vanhu ivava vana mazuva mashoma, uye ari mashoma kudaro mazuva iwayo akazara nokutambudzika. Ndo chikonzero munhu achifanira kuzvarwa patsva. Munhu anofanira kuzvarwa patsva nokuti munhu paanozvarwa pano panyika, achizvarwa navabereki vake vepanyika, namai nababa vake, anenge ari munhu wakazvarwa nenyama neropa. Saka upenyu hwake huna mazuva mashoma, uye upenyu hwake huna matambudziko. Munhu iyeye anenge achinetswa nezvirwere, munhu iyeye anenge achinetswa namatambudziko akawanda, zvinhu zvinoitika munyika zvinomukurira munhu wakaita saye. Asi Jesu vakauya. Chikonzero Jesu vakauya
vakauya kuti tigone kuwana kumwe kuzvarwa kutsva, kuzvarwa kwechipiri. Ndokunotsanangurwa naJohani achiti vaya vakagamuchira Jesu vakapuwa simba rokuti vanzi vana vaMwari, vakaitwa vana vaMwari. Uye kunzi vana vaMwari kwacho hachisi chinhu chakangobva pakuti vakaita ukama naMwari. Aiwa, vakaitwa vana vaMwari nemhaka yekuti vakatozvarwa naMwari pachokwadi. Zvino kana uchingozvarwa naMwari, hauchisiri munhu wakuverengerwa kuvanhu vakazvarwa nemunhu. Hauchaverengerwi, hauchakwani muna Jobho 14:1. Jobho 14:1 ndeye vanhu vasati vazvarwa patsva. Jobho 14:1 ndeye vanhu vasina kuzvarwa naMwari. Haleluya. Saka taona zvinhu zviviri. Chinhu chokutanga chataona nemhakei munhu achifanira kuponeswa, achifanira kuberekwa patsva. Tati imhaka yokuti munhu achizvarwa namai vake pano panyika anouya ane upenyu huzere matambudziko muna mazuva mashoma. Chechipiri ndechekuti chitadzo chaAdhamu chakaunza rufu panyika. Ndozvatinoverenga tichiona muna Varoma 5. Kudarega titarire ndima iyoyo. Varoma 5 regai titarire kubva pandima yegumi. Kwanzi nokuti zvatakayananiswa naMwari nokufa kwomwanakomana wake tichiri vavengi vake, zvikuru tichaponeswa kana tayananiswa noupenyu hwake. Zvisati zviri izvo bedzi, asi tinofara zvikuru muna Mwari naShe wedu Jesu Kristu, watakapiwa zvino naye iko kuyananiswa. Ndima yegumi nembiri yoti kwanzi, saka zvivi sezvazvakapinda munyika nomunhu mumwe, norufu rwakapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nokuti vose vakatadza. Saka munoona kwanzi chivi chakapinda munyika. Adhamu paakatadza, chivi chakabva chapinda munyika. Chapinda munyika chakauya chakatakura rufu. Rufu urwu harusiri rufu rwokungofa munhu achivigwa chete chete, asi rufu runoonekwa pamatambudziko ose anosanganikwa nawo nomunhu. Rufu runoonekwa pakushayikwa kwemari, rufu runoonekwa pazvirwere. Chirwere rufu, nokuti inotori mviro yorufu. Munhu anenge achitorwara chinangwa chaSatani chechi chokutomupedzisa, chokutobva chatomuuraya nokutomugadzika pasi zvachose. Zvose izvozvozvo, matambudziko ose iwayayo, rufu rwatinenge tichiona runenge ruchishanda mumunhu. Zvino rufu rwakaunzwa nechitadzo chakaitwa naAdhamu. Ndo chikonzero vanhu vachifanira kuberekwa patsva, vanhu vachifanira kuzvarwa patsva, vanhu vachifanira kuponeswa. Nokuti munhu sokuzvarwa kwaakaitwa namai vake, haana tariro youpenyu hwakanaka, haana tariro yokuti zvinhu zvake zvinganaka mukati meupenyu hwake, haana tariro yokufuma, haana tariro youtano hwakanaka sokuzvarwa kwaakaitwa namai vake nababa vake. Asi totarira kuti chii chakaitwa naMwari kuti vanhu vabudiswe matambudziko aya. Nokuti kana tichitaura pamusoro poruponeso, tiri kutaura pamusoro pokubviswa kwomunhu kubva muupenyu hwakazvarwa anahwo. Tiri kutaura pamusoro pokubviswa kwemunhu kubva mumatambudziko nenjodzi yaakazvarwa akatarisana nayo kubva musi wekutanga achiuya pano panyika. Chii chakaitwa naMwari kuti munhu abve ipapo? Chokutanga, Mwari vakatuma Jesu kuzotifira. Mwari ndo zvakaitwa naJesu. Jesu vakauya kuti isu savanhu tigone kupukunyuka kubva panhamo iyoyi yatanga takatarisana nayo, yakakonzerwa nechivi chaAdhamu. Johani 3:16 ndo zvainotitaurira izvozvo. Regai tiverenge Johani 3:16. Indima yatinoziva tose, asi regai tiitarire zvakare. Kwanzi, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake, wakaberekwa mumwoyo wobva, kuti ani nani unotenda kwaari arege kuparara asi ave noupenyu husingaperi. Jesu vakauya kuti chituko chive chakauya nezvivi zvaAdhamu chisaramba chichibata pavanhu, kureva kuti tine nhau dzakanaka. Munhu wenyama ari kurarama pano panyika ane mukana wokunzvenga matambudziko enyika. Saka kuda uri ikoko, kuda uri kutambudzika
munyama yako, utambudzika mumari, utambudzika zvinhu zvako hazvisi kufamba, ndine nhau dzakanaka dzanoda kuti uzive, unogona kubuda mumatambudziko iwayo. Zvinhu zvako zvinogona kunaka, zvine tariro yokunaka. Ndosaka Jesu vakauya. Havatodi kuramba vachikuona uchingotambura, ivo vakatofa vakamuka vakagadzirisa nyaya yacho. Havadi kuti varambe vachikuona uchitambura saizvozvo. Ndozvavakafira Jesu Kristu. Saka une mukana wokugona kuwana ruponeso irworwo. Jesu akaronga kuti munhu agone kuzvarwa kechipiri. Ndo zvimwe zvatakaitirwa naMwari. Nhamo yaunayo haigoni kungopera nokungotaurirana sezvizvi. Nhamo yaunayo inopera chete kana wazvarwa kechipiri. Kana uchina upenyu hwamai vako nababa vako, unoramba uchingokwana muna Jobho 14:1. Asi kuti ubude imomo unofanira kuzvarwa kwechipiri. Zvino kuuya kwaJesu kwakaita kuti zvigoneke kuti munhu azvarwe kechipiri. Ndo zvatinoona tikataririra 1 Petro. Ndikaitarire kuna 1 Petro ikoko. 1 Petro 1 ndima 23 yotaura pamusoro pevanhu vakazvarwa patsva. Kwanzi nokuti vakaberekwa kutsva zvisingabvi pambeu inoora, asi pane isingaori, neshoko raMwari denyu rinogara nokusingaperi. Apa ari kutotitaurira, nokuti kana achiti kuberekwa patsva, ari kutotaura pamusoro pokuberekwa pekuzvarwa kechipiri. Saka mundima iyi tiri kutoona kuti zvinogoneka kuti munhu azvarwe patsva. Zvino unotaura kuti pamunenge maakuzvarwa patsva paya, maakuzvarwa nembeu isingaori. Mbeu yemunhu inoora, maakuzvarwa nembeu isingaori. Mbeu yacho ndeipi? Ishoko raMwari rinogara denyu, rinogara nokusingaperi. Ari kutaurira pandima 24, ndinofarira ndima iyi. Kwanzi nokuti nyama yose yakaita souswa, nokunaka kwose seruva rouswa. Uswa hunosvava neruva rinowira pasi. Kwanzi maakufanira kuzvarwa neshoko raMwari, nokuti nyama yamakazvarwa nayo pakutanga iyi inoora, inoparadzwa, yakafanana nouswa, haina zvinoenda mberi, haigoni kugara nokusingaperi. Saka Jesu vakatitira zvinhu zvakanaka. Vakaona kuti takazvarwa nezvinhu zvinoora, nezvinhu zvakaita souswa. Vakaona takazvarwa upenyu hwatanga tinahwo, upenyu hwanga zvigona kuparara. Vakati aiwa, ndakuda kuti vanhu ava vazvarwe nechipiri, vazvarwe neshoko raMwari. Shoko raMwari iri ibenyu, rinogara nokusingaperi. Ndizvo zvatakaitirwa naMwari kuti tiponeswe. Saka nhau dzakanaka dziri kwauri nhasi. Wakugona kurarama upenyu huri pamusoro pamatambudziko enyika ino. Regai ndikudzorerei zvakare pana Johani 1:11 patamboverenga paya. Johani 1:11 kusvika 13 inotaura, kwanzi wakauya kune vake asi vanhu vake havana kumugamuchira, asi vose vakamugamuchira wakavapa simba rokuti vave vana vaMwari. Paari kutaura achiti vakavapa simba apa, ari kureva zvekuti wakavapa mvumo yokuti vave vana vaMwari. Wakavapa simba, wakavapa mvumo yokuti vave vana vaMwari. Kwanzi ivavo vanotenda kuzita rake, avo vasina kuzvarwa neropa kana nekuda kwenyama kana nokuda kwomurume, asi naMwari. Haleluya. Saka zvakugoneka nhasi kuti iwe uzvarwe kechipiri, zvakugoneka nhasi kuti iwe uzvarwe patsva. Uye paunozvarwa patsva kudaro, unenge wazvarwa neshoko raMwari. Shoko raMwari rinenge rakuzvara iri ishoko benyu rinogara nokusingaperi. Hapachisina chinenge chichagona kufa mauri. Wabuda muna Jobho 14 inotsanangura vanhu vakazvarwa namai, vakazvarwa nomukadzi. Wava muchikwata chavamwe vanhu vakazvarwa naMwari. Wava mwana waMwari. Wagona kurarama upenyu uchikunda, wagona kurarama upenyu unokurira zvinhu zvapano panyika. Inhau dzakanaka zvakadi. Ndo vhangeri ratakavigirwa naJesu Kristu, uye ndozvandokushuvira pazuva ranhasi. Saka ndoda kuti ndinamate neweko zvino kuti ugamuchire Jesu ava, uzvarwe patsva, uve chisikwa chitsva, uve mwana waMwari. Saka ingotevedzera munamato wandoda kunamata neweko zvino, uchirevesa uye uchiziva kuti paunounamata saizvozvi unobva wazvarwa patsva. Tevedzera mashure mangu iti: Mwari Baba, ndinokutendai nokuti imi makandida
mukanditumira Jesu kuti vazondifira pamuchinjikwa, kuti kana ndikatenda kwavari ndigogona kuwana upenyu usingaperi, ndizvarwe neshoko raMwari, ndisangova munhu akazvarwa nomukadzi chete ane mazuva mashoma ane kutambura, asi ndive munhu wazvarwa naMwari, wazvarwa neshoko raMwari. Ndinokoka imi Jesu, pindai moyo mangu. Ndinopupura kuti imi Jesu ndimi Ishe woupenyu hwangu kubva nhasi. Ndinokugamuchirai uye ndinogamuchira upenyu usingaperi mukati momweya wangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva, ndinokutendai. Haleluya. Makorokoto, ndoda kukuzivisa kuti wanamata munamato iwoyu wazvarwa patsva, wava chisikwa chitsva, wava mwana waMwari, hauchisiri munhu waakunzi wakazvarwa nomukadzi, waamunhu anonzi wakazvarwa naMwari. Haleluya. Saka makorokoto makuru, ndoda kuti chinhu chaunofanira kutopemberera zuva ranhasi izuva rausingafaniri kukanganwa zvachose. Haleluya. Ndoda kunamataniwo zvakare, nokuti wazvarwa patsva saizvozvizvi, chimwe chinhu chinopetsera chaunofanira kuva nacho mweya mutsvene. Unofanira kuzadzwa namweya mutsvene kuti uwane simba rokurarama upenyu hwechikristu. Saka ndoda kuti unamate uchitevedzera zvakare munamato mumashure mangu. Iti Mwari, ndinokutendai nokuti makandida, mandiponesa, ndava mwana wenyu. Ndinokutendai nokuda kwechipo chamweya mutsvene. Ndinokumbira kuti mundizadze namweya mutsvene iko zvino. Ndinogamuchira mweya mutsvene mumweya mangu, uye ndinogamuchira zvipo zvamweya mutsvene. Ndinogamuchira simba rokutaura nedzimwe ndimi, ndinogamuchira simba rokuprofita. Ndava chisikwa chitsva, chakazadzwa namweya mutsvene, ndakutungamirirwa namweya mutsvene. Ndinokutendai muzita raJesu Kristu. Zvakare ndoda kuti makorokoto kwauri, nokuti wazadzwa namweya mutsvene, ndoda kungokunyengeterera tisati tavhara, kunyengeterera kuti Mwari vakubetsere, vakutungamirire ugone kurarama upenyu hwechikristu. Ndoda kunyengeterera iko zvino. Baba, nezita raJesu Kristu, ndinonyengeterera mumwe nomumwe ari agamuchira shoko iri pazuva ranhasi. Ndinonamata kuti ruoko rwenyu rwuri pamusoro pake. Ndinonamata kuti kutungamirira kwenyu kuri pamusoro pake. Satani hauchina simba pamusoro pake nezita raJesu Kristu. Ndinotaura kuti ruoko rwaMwari ndorwo rwava kumutungamirira nezita raJesu Kristu. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwomumwe nomumwe akanditeerera nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure marwadzo, ndinodzingira kure zvirwere kubva pamuviri yavo nezita raJesu Kristu. Ndichitaura kuporeswa pamusoro pavo muzita raJesu Kristu. Vachaona mazuva omufaro, mazuva ekubudirira, mazuva ekukunda, mazuva azere noutano hwakanaka muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya. Makorokoto, iwe wasarudza kuva nhengo yekereke ino, wasarudza kuva nhengo yechechi ino, ndinoziva kuti waropafadzwa naMwari. Ndoda kuti ndikuzivisei kuti pakero ipapa yepaindaneti takataura kuti ndo yava chechi yako. Usambozviona semunhu anongouya achingoteerera achienda, asi zvione senhengo yechechi yeChrist Embassy. Wava nhengo, toda kutaurirana newe, toda kunzwana newe izvozvi. Ndichitaura saizvozvi, ndoda kuti utitumire shoko, utinyorere mashoko, utitumire tsamba, tizive nezvako, tizive kuti tizive zita rako, kwaunogara, nezvaungada kuti tikubetsere kuti tinamate pamwe chete. Makorokoto, Mwari vakuropafadze, unakirwe nezuva rako, unakirwe nenguva yako yose yasara. Tosangana zvakare svondo inouya panguva dzimwe chete idzodzidzi. Pasvondo rose ndinogona kushanyira kero inei, uchiwana zvakare, uchiteerera zvakare kuchidzidzo chatakupa ichochi. Haleluya. Mwari vakuropafadze. Amen.